Be fucked up. They will be exclusive. This is a song for every child with disability. Only my prince and my princesses. Wabuga guseni, wabona bamuga balogulisenyo. Zimbabwe, hello everyone. My name is Maveti, the queen of Batonga, the only white born who speaks vernacular. Today I'm here and my Shaden Panapa. Very cute. So Nina Maivake, she's going to be telling us the story yavo kuti vaka kura asei nemwana wavo kusvikira pane mwana nhasi kuti chii chakaitika and vanhu vari kuvatambira sei munharaunda. Ma Shaden, munogona wenu mutudza inyu story ino. Mufaro wangu wokusangana nemi sister Mafia, handiti ndizvo. Mufaro wangu wokusangana neZimbabwe. Inini ndinoitwa Mufari Pauline Muchetwa, kana kuti My Shaden anopaishe. Chipo changu chandakapiwa ndicho chamurikuona chandakabata ichi. Panakatambudzwa chipo icho, I was very glad. Ndakafara. Ndichisununguka mwana wangu at first kuri show signs of albinism zvakanyatsokwana. Mwana wangu was like anga ine pfudzi rakaita blonde. Blonde yacho anga anyakutsvukuruka kutodarika zvakaita izvo. Tsiye dzake they were like brownish. So at first we could not detect kuti ndo zvakaita mwana wangu. Ndanga ndisingasivi. Even pandakasununguka, maybe just because handina kuwana time yekuti ndiwane mukana na doctor. Maybe you could have explained it by birth kuti ndo zviri mwana. Nekuti ndakasununguka neupi. But due to op pandakazopera kupedza kuoperatwa BP zvakanga zvakungonetsa yende yende, maybe doctor wakazoshaya mukana wekuti ndisanungure ndozviri mwana wangu. Ndakatobva ndichibuda muhospital, then I went home. Ndaenda kumba, ndakaenda kumba kwesister yangu. She had been so supportive kwandiri kubva even pana ndakatakura mimba yangu kusvika pakunosununguka. She was there for me. Ndiye aindiitira zvese kuenda kwadoctor, kunosununguka kwesiko kwadoctor, because his father was not there. Vakatongongonetsa vachingotaura zvakawanda wanda, ungosiva zvinongoita varume. Angasati avapo at first. Saka takangonyoresawo zvese zvapedzo zvakaitonesesa yako. Pakundosununguka ndandasununguka mwana ndiyeyo. Akaita almost 2 months asinaazoona mwana. Auya kuzoona mwana musi wakauya kuzoona mwana akamuona akafara akati ai mwana ndamuona akafanana neni. At first tatisati taitozondozvo mwana. Saka ne panakazo ziva kuti ndo zviri mwana iye akanga auya achibva aenda kuzotoona paakazodzoka, then I explained to him kuti ndo zviri pai, ndo zviri pamwana. Saka he was like kuma kwedu akunaona kadai. Ndokusaka inini makwana asingabatikani kubva ichiri mimba, ndanga singaitobatikiri because ndasingatotrust kuti mimba ndeyangu. Kumba kwedu akunombobvira kwaita munhu akadini akadaro amene kumba kwenyu. Ndikatiena kumba kwedu anombobvirawo ndakazviwana, but ndo zviri pai, ndo zviri pamwana. Semunhu wakanga asina education wanazvo, ndichigarawo munzvimbo mandaigara. At first vanhu vakanga vasati vakuziziva, vamwe vakazviziva semunogara mukembi. People were like akazvara musope, makanzwa here kuti mwana wake musope. Nozva people vane kana kamutauriro soko kwekuti iwewe munhu ka you won't feel comfortable uri pamberi pevanhu. You will feel like maybe waite chimwe chinhu chinoshamisa chisati chamhitwa pasezvo. Handiti then vana ndakamboita time ndichitoti kana kubuda naye panze chakuchaku kuva ne that pride yekuti amunawo imother yakandinetsa kuti idevelope mukati mangu simasi because of the community. Then ndadaro handiti then I had my sister's son kaJaden. Aifara mwana zvisingaiti. I know I have a brother. Zvazodai
Ndakazvitopa ndaimuexplainera mwana edu akamira so. But ndakafara because akakurumidza kuzvipa. Ndafunga kuti zvichauya kwaari as a show kusezvo ari mwana mudiki mebva taramba kutamba naye but ndokunyeperai. Jaden has been so supportive. He could cheer him up. Naye achienda and at his age he's 10 years old. But manzwisisira akaita mwana Jaden. Ndakatoona Jaden akakasika. Kunzwisisa mwana kwaakusepta mwana kuti ndozviripo than inini. Jaden was the one akatumidzira mwana, akatumidza mwana zita. Mwana wedu mama notishe. Wow. Hadinai. Hagoni na. I could see him. Achitora vanhu. Tiny mwana, mbakado tiny mwana. Saka some people would come as if for kwezo congratulate kuti mwana mwana. But some people would come, mai wezongonzwa, would gossip. Mukozomukepi. Voti makamuona here mwana wako. Makamuona. People could say a lot of things. Ndofunga akaita chipfambino murume womunhu. Nhumbi yayo ndofunga ndemurume womunhu saka arorava nemukadzi wake. Lot of stuff. Ende zveshuwa patime yacho nayo zvakandipa pressure yakanyanya. At the same time baba vacho vakandiignora. Vanonyatsosvigamuchira zvakanaka. Saka nanhasi baba vacho havasati vanyatsodzoka. Baba vacho havasati vanyatsodzoka. It's like ndezvezva zvokuti kana dei ukamubhipa ka ukataura naye ka you could feel kuti anotaura neni chaanoda ndini asi mwana ndiye wasingadini wasingadini. You could notice haasi munhu aya kuti his rough kana achitaura kanye his so cool but unotinyatsoona kuti aiwa metra ari kuita munhu haasi kuda chi mwana because inini even if munhu anoda mwana wake maybe tikanzwa kuti munhu anongodawo mwana wake maybe ndino asina kuda anosapota mwana wake but as it is se picture zvakaita like right now haasapoti mwana wake kana send kana chi kana chii chaanoita takanosangana kukoti sematauro rakangamboita achimboramba akaudza majistrate akati mwana ndiwangu majistrate akati then uri kuitirechi mwana vanomba akanyara nyaya yayatongwawo achibva anzaisira mwana mari muaccount but mari yacho aitokwani looking at the state of my child nezvo kuti anodawo mafuta anodawo hembe anodawo mahetsi mwana anozodawo zvakawanda like here and there I mean I don't know ndichiri kutodzidzawo kubva kuvanhu samasaing vanozodawo maspects pamberi saka ndiri kungodzidzawo according to what I have ndisati ndanyatsoonawo zvakawanda rudzo rwakawanda ndichiri kuti akwayo for people and chindibatsira saka izvezvi zvemakazo muaccepta ya I'm so proud. Ndinofamba being in that. Ungonzwa mai vachende. It's a blessing. Chipo changu. Wow. Aiwa tinofara. Tinofara mwana wenyu akafara nemi. Awasaza mazvinzwira muri Zimbabwe. Thank you so much guys for watching. Those uri kuitika. Tine kamurungu kedu panapa. Zvomuri kuona kuti kari energetic and mai vacho vanotomuda zvekuti ndo. Thank you so much guys. Love you. Bye-bye. She's different, she doesn't see it. With all this blood, they're running away. She's different, she doesn't see it. She wants to play with all this blood, walogo mochinja we. She's different, she doesn't see it. She wants to play with others, but if I long go more cheat away, she is different. She doesn't see it. She wants to play with others, but if I long go more cheat away. Chicha, go on to play my love, Chicha, love, Chicha.